Mamuka sei muri yeZimbabwe? Tiri kufara kusangana mangwanani anhasi. It's a court day again. 2 o'clock. Comrade Nyokayemabhunu vachanga vachisvika kukoti. Dambudziko rataakuita pano nderekuti taane vanhu vari kuinterfere nema-legal processes. And we don't know the reason kuti chii chiri kuitika. I am being notified here kuti Gambakwe avisita kujeri kwanga kuina Comrade Nyokayemabhunu. And we don't know the intention or the plans of the visit. And hatisina time yekuti tiite proper follow up because vanhu tese taakugadzirira kuenda kukoti. And iwo Comrade Nyokayemabhunu wacho vanenge vakukoti nevamwe vasungwa in the short period of time. So hatina understanding yekuti what was the mission of that visit. But we keep on praying kuti zvinhu zvedu zvinofamba zvakanaka. Like what we said yesterday, we were happy the presentations dzakaitwa nema-lawyers, and we are expecting kuti ma-arguments achafamba zvakanaka. Our lawyers tiri kuinforma kuti vari kuita basa vachibatsirana nemamwe ma-lawyers ese kuitira kuti ma-arguments edu abude in the right context. Chiri kutinetsa ndechekuti Gambakwe anobuda achiti vanhu musauye kukoti, kuri kudiwa vanhu 4 chete, as if iye is a worker wecourt. And number 2, hatizivi kuti sei ari kuti iye ndiye akapiwa information yekuti mukoti hamudiwi vanhu just because of ma-squabbles akaitwa kukoti, of which we were not even involved in those squabbles. Handiti tiri kuzvibata. Tiri kukuudzai what happened after taona ma-videos. Isu tanga taakutoenda kudzimba dzedu. But well, hazvisi zvinhu zvakatitsamwisa. Idiscipline iyoyo inotifadza, inoita kuti vanhu vaite mushe. But well, tiri kuda kuedza kutsiurana nenyaya yekuita too playful pama-serious matters. Nyaya yaComrade Nyokayemabhunu haisi nyaya yekuti we must take it lightly. Inyaya yekuti if we allow kuti Comrade Nyokayemabhunu wange vari in the hands of Mnangagwa munomuziva imi. So we don't understand the role iri kuitambwa naGambakwe between the system naiye. Last week we were complaining, some of our teams vanga vachicomplain about being exposed. Iye Gambakwe ndiye anenge achiita follow up, achitora mafoni number evanhu achivafonera. Izvozvo tiroti pasi nazvo. But well, since nhasi takuenda kukoti, hatichadi kuramba tichifokasa nebehavior yevanhu vanenge vachitumwa nezvigananda. Isisu taakuda kufokasa pakunamato yedu nema-court proceedings. Then tinoziva kuti this is a revolution. Hazvisi kuzopera in the way we like it to be. Vanoramba vachizama vachitrya each and every effort. But isisi tinoramba tichikudzai kuti Mwari vari kuside kwedu. Whatever zvavanenge vachiita hazvibudiriri nekuti minamato yenyu neminamato yedu ndiyo inenge ichishanda pazvinhu zvakadai. So toda kutendai vese vakasununguka vari padhuze neRandburg Court, ngatiendei kukoti. Nhasi we are not aware of the game plan, because we understand kuti kana vari kuita iyo information yekuti they want to sideline people kuti vanga vachiita ma-court hearings mukoti, hatina an understanding yekuti what's the game plan. So game plan iriko nhasi hatisi kuiziva. So vanhu tiri kukurudzirana kuti tisvike kukoti ikoko. Asi yambiro yatinayo ndeyekuti isisu tine mapepa akamira zvakanaka. Ndisu ngatiendei kukoti nhasi.
kana mapepa ako asina kumira zvakanaka usaende kukoti, because we don't understand the plan iri kuitwa. Asi we are hopefully expecting kuti the legal processes dzedu dzichafamba zvakadi, dzichafamba zvakanaka. So muri yeZimbabwe ngatirambei takamira panzvimbo, tisasimuke simuke, tirambe tiri paminamato, tichibatsirana kuona kuti zvinhu zvedu zviri kufamba sei. Nyaya yaComrade Nyokayemabhunu inyaya yemhuri yeZimbabwe yese. Zvese zvinenge zvichiitika neminamato yedu zvinokundwa Zvigananda zvese zvazvinenge zvichitraya zvinosvika pakufumurwa. So tinoziva kuti masecurities atichatuma achaenda ikoko kuti anga achimonita what is going on pakoti ipapo, vachanga vachitibatsira kutipa the correct information yekuti what is going on. But in this case pataakusvika pakuda kuyambuka, we don't understand the role ida kuplayiwa naGambakwe, because hatisisina more confidence in him. We have high suspicions dzekuti he is working with the system. So tichaedza kuongorora. We are not conclusive as of now, but we are continuing observing. Zvatichaita tichakurumidza kuti by 9 o'clock pakoti vakomana vedu vange vatoapo. They will be observing what is happening through and through, so that vanenge vachiti update moves nezvinhu zvinenge zvichiitika. But as we understand today, we are being informed that he managed to visit the cells kuna Comrade Nyokayemabhunu. They had some discussions ikoko. We don't know what they discussed. We are yet to hear. Tichawana edu information hatichakwanisi kuiwana because our lines of communication as of now they are cut, because vakomana vatoenda court already. But Comrade Nyokayemabhunu semunhu watakataura naye achiunderstanda about the securities around, tinodaira kuti you be wise enough to know how to talk with these guys. Asi toda kutendai macomrades mese munoramba muchipanomirirai maupdates, then tozokupai kuti chii chaitika. Maadministrators neteam of security vakutiudza kuti aiwa mabasa avo ari kufamba, manje the first team inenge iripo pakoti. Isisu tinoda kuramba tichiyeuchidzana. Zvigananda have no place in our way. We are going to fight Zviganandas till the end. We know Zvigananda, they have these aspects of system manipulation. We understand zvese zvavanenge vachiita, izvozvo tinoramba chiti pasi nazvo. So isisu what we are going to do, we are going to monitor what is going to happen today at the court. And what is going to happen, we know that Comrade Nyokayemabhunu is not going to be released in us, because it's a day of arguments. And we were informed that the magistrate, that white lady, the next week she is tied up, which means next week yes, it's not going to share a court date, or we'll get a court date later for the judgment. Between that period, we are going to make proper developments and preparations. But please, we don't want people who interfere with the legal processes dzinenge dzichiitwa between my lawyers and the court. We will repeat this. If we see you uchiramba uchingoti tucha uchitraya kuda kuinterfere the legal processes, what you need to understand is Comrade Nyokayemabhunu have got family members. And those family members, they are always available at the court. Gambakwe doesn't even know that. He says, I'm the one who was appointed to be the spokesperson of the family by Comrade Nyokayemabhunu. That's nonsense. The family members of Comrade Nyokayemabhunu, they are always there at the court. Even yesterday, they were there at the court. But one who understand that when politics is needed, let politicians lead. When the family is needed, let the family lead. But we don't know the force iri kuitwa naGambakwe kuti chii chauda kupinda pa this case. But gatirambei takabatana, then we keep on observing. But any silly mistake, he will become the enemy of the people, and he must not cry the consequences, because toziva kuti anogara achitumira vanhu each and every time manhamba edu akatsvaga anawo. Asi what we need to assure you is he will never win in these processes, because since we are not in this game to play. When whatever information yaanenge achishare
if anyone tells us we are going to deal with him left, right, and center. So he must behave and do his job as a blogger and end there. He must leave the court proceedings as they are and let the lawyers and the court marshals do their work. I need to thank you, Zimbabweans. We are observing, we are watching closely. The securities are always in place, pana comrade Nyokayemabhunu. But what we need to understand is the purpose. Yekuti, why did he make an effort early in the morning to access comrade Nyokayemabhunu Nas? And at Satawana that feedback. But by the end of the day, I will assure you, we will be having the correct information at the end. Toda kutenda fellow Zimbabweans, nesu taugadzirira, I have to be very close at the court today because I'm not understanding the way of the games dzavari kuplay. So all Zimbabweans who can be at the court today, the court is sitting at 2. The securities, they will be there at 9. Then is this teacher around 11. Then we'll be observing and updating you. Tokutendai muswere zvakanaka. Tatenda.